Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katiri kwaVic nzvimbo yeMount Darwin uko tashanyira nhau yemwana akaurawa anga aine makore 17 tingati akaurawa nababa naamai. Nhau iyoyi pari zvino iri kumatare edzimhosva. Eh, tichakupai update yekuti zvinenge zvakamira sei asi pari nhasi regai timbotaura neveukama nevavakidzani varipo tinzwe kuti vanoti kudini panhau iyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tiri kunzwa zvakare kuti mushakabvu ainzi Andrew. Sazita wangu ndine urombo. Ini ndinonzi Adam Shimbizi. Ndini ndiri kutaura ndakamirira anonzi Fanuelo Shimbizi. So nezvenyaya iyi yakaitika iyi ah, yakatondinetsawo ndichienda kunotora bhodhi takatora bhodhi takauya naro so wevillage ndiwaingoti ano mwana uyo anenge akarohwa haana kungoita se haana kungofa ega pane zvakaitika vatati hano taikumbira kuita se mboongorora bhodhi zveshuwa bhodhi takaongorora takasvika kuwana pasi penhengo panapa kumabhora kwakaita kakusvuka ndobva tabvunza kuti chii chakaitika haa baba vomusha havana kukwanisa kutsanangura kuti chii chakaitika sakawo vevillage ndo vakazoti haa mwana akarohwa kupi ikoko kwamaona ikoko ndokwaakarohwa chaiko ikoko chokwadi ndopatikaperera kuziva kuzosvika kuti mutumbi wozotakurwa uende kumochari saka tiri kuti isusu mutumbi wakatanga uri kumochari eh. ndokubva wauya kuzovigwa eh. ndokubva zvazonzi hazvitoti uvigwe eh. ngaudzokere kumochari ngaudzokere kumochari apa guva ranga ratocherwa guva ranga ratocherwa kare ko wakambobva sei kumochari usina kuitwa postmortem Mochari maendere atakaita takaenda tichiti tikuda kunogadzirisa mapepa ekuti bhodhi itorwe taingotiwo wedu angofawo hatina kuziva kuti chauraya mwana chii sezvo kuchipatara kwacho mapepa aya chaingodudzira kuti zvese negative saka hapana chatikaongorora kuchipatara kuti zvinhu zvakanga zvakamira sei takangondi hai zvese inegative zvainga zvakanyorwa pamapepa mm. chirwere hapana chirwere chakaonekwa saka isusuwo takangokwanisa kugadzirisa uko mapepa ekuti titore mutumbi mutumbi bva tauya nawo pamba oh. eh. Imimi muri chii chemufi? Inini ndiri munin'ina wacho mukoma wangu iye. Ah, tikutaura akafa. Akafa mwana. Mwana wenyu. Eh. Mwana wemukoma wenyu. Eh. Eh, alright, maita basa. Ini zita rangu ndinonzi Ivoni Chadamoyo. Panapa ndiri amainini wepanapa. Murume wangu nomurume wepanapa mukoma nomunin'ina. Saka mwana isu tati tingori kwameguru vamwe kwanga tiri. Kwangozouya muzukuru zvinzi mwana urwara ari kuchipatara arohwa nezvinhu. Tikati wo arohwa nezvinhu ega tese ega tigeze tiuyeko. Meguru vamwe vazoti ah ega tifone tinzwe kuti chii. Tazodero ameguru bva vafona. Foni bva izodaro madzimai ekuchechi vanamata nawo. Vakati zvoni ah mwana atoshaya Andrew ashaya. Zvikanzi atoshaya zvikanzi eh. Zvikanzi ko amai vachona vari kuzvanzi tichiri kuno kuchipatara. Zvikanzi wo. Vataoraiti vatazogara vatazofonerwa futi zvikanzi ah ana mai vachona vakupe vakumba. Isu nameguru vatasumuka vatauyawo panapa. Kuya kwatikaita panapa takaswera kumanheru zvoma past 7 pakasitorwa mutumbi uchiuya panapa ichifuma rine zuro wachona kwaanzonzongwa dzekumasikati sikati saka vanhu vaingotaura kuti kufa kwaita mwana uyu a kwatirwadza kwatirwadza mwana aishungurudzwa mwana akarohwa hana kungofa kana kurwara hana mborwara tazoona ah, nguva diki diki mapurisa yasvika kubva vamisa vanhu vaiimba kubva ti ah isu taita se tazoongorora mwana uyu tida kumutakura kana tamutakura toita post mutemo toita sei tozodzoka naye ndozvandiri kuziva. Ko maybe tingade kunzwisisa mataura kuti vanhu vaitaura kuti mwana uyu aishungurudzwa e, zvanga zvakanyatsomira sei ndamai vake here nababa vake chaivo chaivo kana kuti vaichengeta mwana umwe munhu? Haasi amai vake chaivo, amai vake vakashaya ndimainini mukadzi wababa. O saka tiri kuti isusu maiguru vakashaika e. Then baba bva vatora mumwe mukadzi e. Ndiye anga akuchengeta mwana, mwana. E, vana varipo two eh. Baba mukomana nomusikana. Saka kutaurwa kwazvo zvinonzi chii chakaita kuti vange vachirova mwana zvakadaro? Ah, matauriro zvaingoita vanhu vomuvhireji vaingotaura taura pana pakangowanda wanda zvichingonzi mwana akaroora nzana kunochera mvura nekunotsvaga huni ndomanzwa zvataita zvaingotaurwawo nevanhu. Mm -hmm. E. Saka pakanzi veukama paakapinda chinoongorora mwana ukamura unhengo kwako wawanzika ukwata sei kwakangokwara kwara vakati ah bva vabuda ndibva tikazoona mapurisa achisvika singazivi zvaifambiswawo sei. Oh. Eh. Kuuya kwataita isusu taudzwa kuti amai nini vakarova mwana handiti varova mwana baba ndobva vazouya bva varova mwana mwana ndobva vataura kuti baba ndakuvara kare. Eh, sho vanga ndapotsa tikangonzwa sho izvozvo vanga ndapotsa hangu kutaura ipapo tikanzwa kudaro kuti mwana pakauya baba mai baba pavakauya vanga vasipo vachiti amai bva vaudza zvavakaudza yani baba saka baba vatanorova mwana zvikanzi imi baba musandiroendera sei ndafa kare ndozvaitaura vanhu vevhiteji zvaingotaurwa nevanhu akangowanda wanda panapa tozobata kuti ndinengi zvataurwa ndengi zvekusaziva maiso ipamba akangowanda wandiwo. Eh. Saka ni tanzwa kuti amai vakadzoka ichokwadi? Tikangofonerwa isu na ndimaiguru banguru akafona vakati ko mainini vasvika here ikoko ana tete vakati ah havana vakafonera tete ana tete vatobuda izvezvi vakutoenda kukoti vakati havana kusvika vakati ah saka kana asina kusvika ita sei vaenda kubhindura hama dzacho dzanga dziri panapa vamwe vatotakurwa nehama dzacho ita sei vaenda kubhindura ndokunogara vabereki vacho zvoti kubva ipapa musi aenda kuporisi iko kangobuda musi iwo watakurwa kunoku haana bvira kuuya panapa. Asi chokwadi ndichoti havachisiri kumapurisa vakabuda murume ndiye achiri kumapurisa. Hamuna mbonzwa futi nemakuhwa here kuti chii chaita kuti mukadzi adzoke murume achisara? Ah, pane zvandisiri kuziva ndatete pavabvunza taura natete vatete vakati ko mukadzi abuda sei zvikanzi ayo mukadzi chanya chona chaongororwa achatorwa futi sei achazodzoka mukati ndomanzo tete vachipindurana kudaro pafoni. Nekuti isu makuhwa ari kutitaura kuti mukadzi akaenda akanogezera murume kuti ndiye akarova. Oh, aiwa pa hatinanga tazvinzwa. Saka tichatononzwa pakuitwa koti nhasi kuti zvinenge zvakanzi kudii zviri kubudawo sei ikoko. Alright. Ini ndinonzi Talent Million, ndiri muzukuru wemufi. E, ndakangouyawo panapa nenyaya yenhamo idzodzi idzi. Svikira takaita panapa takangosvika tichingonzwa kuti mwana akarohwa naamai nababa. Ndo maziviro atiri kuita. Hamuna kumbonzwa kana detail racho kuti zvakafamba sei? Ah, ndakangonzwa kunzi mwana akarohwa mushure mekunge wanzi enda kuchera mvura nekutsvaga huni. Akarohwa nani? Namai. Namai. Baba bva vazoita sei? Baba bva vazouya bva varohwa. Asi baba vakarohwa zviri serious futi here kana kuti? Ah, tototi wakarohwa zviri serious nekuti mwana akazosvika pakutokundika. Ndiyo maziviro atiri kuzviitawo. Alright, maita basa. Inini ndinonzi Esnat Gafion. Ndiri muzukuru wamufi. Baba vemufi ndisekuru vangu. Manzwiro atakazviita isu tichiudzwa kuti kuno kwaitika rufu Andrew ashaya. Takanzwa kuti Andrew arohwa nezvinhu. Ndobva tauya kuno kurufu. Tauya kuno kurufu. Ndobva tasvika kuno takanzwa nevanhu vemuvillage kuti mwana akarohwa. Kurohwa kwakaitwa mwana akarohwa namainini vake. Ndovakamurova vachimurovera nhau yehuku. Hanzi akati mama ndikuda huku. Pane mabhurera akutengeswa ndikwerete sei ndozokupa mari yenyu chechi cheweekend. Mama vaye ndobva waramba. Ndobva wauya baba vacho zvikanzi baba mama vakundinyima chi vakundinyima huku asi mari yandati ndozovapa chi ndovapa weekend. Baba wake ndobva wati ko iwe unganyime mwana huku achida kupa mari yako here? Baba ndobva wabuda ndobva waenda. Vaenda baba vaye mwana ndobva asara ndobva atora mvura ndobva anogeza mubath. Aenda anogeza mubath mai vake vaye ndopavakamupindira mubath ndobva vatanga kumurova. Vakamurova achigeza. Vamurova achigeza kudaro mubath. Mataive nemakore mangani mwana? Anga ne 17 years. Ndobva wamurova achigeza. Varova vamurova achigeza ndopa vakamukuvadza. Vanzi vakamukuvadza mhino kunhengo dzekuzasi uko. Ndokwakamurova vanzi vachimuti iwewe wakura wamunhu mukuru wakugera kuenzana neni. Takada kukurova zvekukufura zvinoti zvandinoda kurova izvozvo. Wapedza kumurova mwana ndopakakambira achibva kubath achipinda mukitchen ndobva asvika ndobva arara. Arara baba vake ndopa vakauya zvikanzi namai vai mwana wenyu andituka panapa. Baba waye ndokutora futi shamu ndokurova chi ndokurova mwana wewe. Mwana akati baba mukungondirova zvenyu ndaita sei? Ndafa kudhara ini handisina upenyu. Ndo manzwiro atakazviita navanhu muvillage. Saka vakazoita sei baba mushure mekunge vanzwa kuti mwana akuvara? Baba mushure mekunge vanzwa kuti mwana akuvara ndopavaka achitaura chiudza baba baba mukundirova zvenyu ndaita sei ndakuvara kare. Baba wayo ndopavakaita sanzi vakagara zvekuma 8 9 ndopakatoona kuti mwana tochi ato serious. Ndokutakura mwana ndokuenda naye kuchipatara. Asvika kuchipatara mwana ndobva anzi padrip. Kwasvika unonyoresa achinzi mwana kurwadziwa nemusoro. Mukitchen manga tiri manga mune hutsi saka hutsi ndowaita sei? Ndowamukuvadza. Ndomanyoresero akaita kuchipatara. Saka mwana anzi akarapwa chirwere chaasina musoro aiswa padrip. Kunze kuchichena kweimandi mwana achiita sei? Mwana achifa. Saka ndozvakaita kuti vaiti musoro ndosaka vakazongoita kuti bhodhi iuye kumba. Ehe, ndosaka vakazoita kuti bhodhi iuye kumba. Bhodhi yauya kumba vanhu muvillage vakafona kupolisi. Vafona kupolisi guva ranga ratocherwa zvichitomhanyiswa kuti mwana aite sei mwana afushirwa zvichaita sei zvisazikanwa kuti mwana arohwa. Ndopakauya polisi. Polisi ndobva yamisa vanhu. Gomba ratocherwa vanhu vakutoita body view. Zvikanzi toda kuona body. Mapurisa ndobva akapinda mumba yakutarisa yakutarisa mwana. Ndobva vabuda panze ndobva vatora statement kuna baba kuna amai. Hatina zvedu kuzozvinzwa takavabvunza kuti chii. Mapurisa ndobva akati takumbotakura chi takumbotakura body gomba chimbovharai. Takumboenda nemwana kupostmortem anotarisa kuti afa nei. Ndobva vatakura body ndobva vaenda nayo. Nanhasi ndozvatitanomirira timire kuti bhodhi ichauya rini. Saka tiri kuti isusu gomba iri guva iri rane mazuva mangani rakashama kudai? Guva iri rane 3 days rakashama kudai. Uyezve mapurisa hapana zvaati ataura. Mapurisa hapana zvaati ataura. Nezuro kwakauya tsamba yakabva kuna Chief Madziva vachitaura nenhau yegomba irori vachinzi vari kudiwa kuMadziva nenhau yegomba irori. Saka tsamba yacho yazoenda kupolisi kuDarwen ndokwaenda tsamba yacho izvezvi mai manje. E, ko ndanzwa kunzi kune koti. Ehe, kune koti iriko ikoko, ndokwaenda vanhu izvezvi. Ndokupari kutongwa nhau iyoyo? Ehe. Saka zvichireva kuti amai vanenge variko nababa? Ah, ndisingazivi kuti amai vanenge variko here, because uku kuna baba chete kukoti, kumapurisa kuna baba chete, because amai vakabudiswa nzi vari kubhindura kumba kwavo. Vaimboita zvemishonga here amai? Amai ava, ah, ndisingazivi hangu. Nekuti munhu ungati warova munhu wongoburitswa kumapurisa, zvinenge zvambofamba sei? Handizivi kuti zvakafamba sei. Mukadzi uyu ainamata kungochena, anga atori muprofita, aitoprofita. Zvoti panogona kunge pashanda muteura. Ah, toona sekudaro. Nzvimbo ine inonzi chii? Inonzi, hanzi kwani, kwaGwededza. Oh, kwavhiki. Alright. Nonzi Tichaona Kambazinga, togara paKushinga village. Mwana aingorohwa tiri padhuze. Aigara achirohwa? Airohwa, aizadziwa dhiramu remvura. Aita sei? Ainzi enda vachera mvura uzadze, ndokuti udye chikafu pano. Anga achiri kuenda kuchikoro here mumwana? Anga asiswa chikoro. Anga agara pamba? Anga akuita zvekuonga. Akuita zvegold? Saka pazoitika izvi makanzwawo kuti chii? Ah, kuchema kwemwana kwainzwiwa. Hamuna kunoonawo kuti mwana achemei kudaro? Ah, ava bamunini vanga vari pano, ava vanga varipo ava. Pakatanga kuzunzwa mwana asati amboshaika kudai, akambobatsira kuti wachitora demo uende kuhuni, ndobva atoenda kuhuni mwana uya asati ashaya mwana uya. Okay, apa anga asati arohwa? Anga asati. Ndizvozvo chete chete. Muri kuti ava vanga varipo papoindi ipi? Yekutanga, paakamboshekwa mwana apa ane bhasikoro. Kuzi ndakamira apo pamba ipo paya. Ndizvizvo chaizvo. Alright, maita basa. Mashungurudzirwo aiitwa mwana? Ah, inini ndakangosvikawo ndichibva kubasa kumaini, saka ndakasvika mwana achitumwa naamai vake kuti enda kupi, enda unotema mapango egadheni, zvekuma past 4 4 ikoko dzekumanhii. Saka mwana uyo akabva abata bhasikoro kuda kuti aise demo pakeri aende kunotema chi mapango, zvikanzi ano bhasikoro siya, enda netsoka dzako idzodzo, siya zvebhasikoro. Ndobva kudhonzerana bhasikoro iroro. Inini ndanga ndagara hangu pacheya ndichingoona kuti chii chiri kuitika. Mwana naamai vari kudhonzerana bhasikoro. Chinhu chandikazongokwanisa kuita, ndakangoti endu, ndobva nditi baba, ndikati ano iwe siya bhasikoro utakure demo uende kupi, kunotema mapango. Shuwa mwana akakwanisa kundinzwisisa, akasiya bhasikoro, abva atakura demo, akazouya dzahuni yasisirishi mapango yaya. Akauya zvekuma past 6 dzekumanhiri, akasvika kunotura mutoro wake wehuni apa. Ya, atura mutoro wake wehuni, chokwadi yakasvikawo time dzekudya sadza, takabva tadya sadza. Komana ndinorara, ndairara naye panapa. Chakangokwanisa kundiudza panguva, akangoti, "Inini baba handisi kuguta sadza randikupakuririwa." Ndo zvinhu zvaakakwanisa kundiudza. Inini ndikamuti ano nyaya iyi ndichaigadzirisa mangwana sababa. Ndikanzi, "Alright, itai kuti muigadzirise sezvo chi handisi kuguta sadza randiropiwa." Ndopandakafuma ndichiyambuka kuenda kumhiru kuna mukoma vari kumhiru. Handina kuzodzoka futi kusvika paitika chiitiko chipi ichochi. Ndazodzokawo nechiitiko chipi ichochi, asi chokwadi nguva zhinji ndaigara panapa, asi ndaiwandira kubasa kumaini. E, imaiwandira kubasa, hongu, asi muri kutitaurira here kuti Zvechokwadi mwana aishungurudzwa. Ya, matauriro yaiita ndiyayo chokwadi aiti. Aimi maonero enyu kwete matauriro emwana. Ah, ininiwo sababa aiti aiti mwana aiti akatumwa. Saka ini ndaingonzi mukumuona here mwana wenyu ndozvaanotoita akafanani mudzinza renyu. Saka inini kuti ndichiziva kuti Akafanani. Ehe. Bva zvakuomerai. Ehe. But imimi zvamaiona zvacho achinzi akafanani maiona ari wrong here mwana kuti anga ari right? Ah, panguva ndaizobvunza mwana kuti muri kuwirirana here akanditi no hatizokwanisa kuwirirana bhozi amai ava vanondiitisa zvese kana kumoto ndinobika kupi ikoko saka ndinoitiswa zvese zvakasiyana siyana maererano nezvekushungurudzwa izvozvo. E, mukoma wenyu anga ane nguva yakadii aine mudzimai uyu? Ah, vaane nguva. E, vaane nguva vari vese. Alright. Please, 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 please. Ngatinyararei. Tinge zvatawirira tinzwe mashoko. Mukabva pano makuti nokuti manga muchitaura mamwe mashoko yanga achitaurwa nababa makutaura zvisipo. Handi mapanzwa? Ndozvanga ndatini eh. Ndinyaradzirewo vanhu ava. Alright, Maita asi zvenyu. takachida kunzwawo kwamuri gogo pamusoro perufu irwo kuti munotiwo kudii chii chakatora nzvimbo. Ah, inini mwanangu kuti ndizvitsanangudze ndinobva ndabatika. Ndakakotohwa ndini mukomana wapano mwana womunin'ina wangu. Inini ndini ndakasiira munin'ina wangu ndiani mwana uyu. Ndakakotohwa nemusi wechipiri kuma 6 ekudzokuseni. Ndikuona ah, kwakanaka here nawo dhagi zvakanzi heyo amai kwakanaka ndati ah, inini ini ndakajaira kungotambira chitunha hazvindishamise kwamuri kuti pamwe ndingaite sei ndokuti aiwa amai Andrew akafa izvo izvozvi izvozvi ari kutoigwa nasi izvozvi ndasiya vanhu mochari hanzvi firiji hakuna vangoti na manje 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 so chokwadi mwanangu zvimwe kana popana ukanditi gogo ndipe chitupa ndakasiya ndakangobuda ndosvika panapa chokwadi vanhu vari kuchera musha mapostori ari kuimba ndozoona nguva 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 mapostori yaye yopinda umba umu yakawanda chaizvo ndozoona vana vangu vavo vakuzotera mashure tozonzwa vabuda vese manje kwakuzoti a vanhu vataura kuti mwana uyu haana kufa zvakanaka mwana uyu haana kufa zvakanaka tozonzwa kuti polisi yavo ini polisi mwana wangu ndanga ndirumba maana kugona kuti ndiione ndozvandikaona chete. Imimi muri gogo amai vemurume here kana kuti amai vemudzimai? Aiwa amai vomurume Fanueri amai aFanueri munin'ina wangu ndowandikasiyira. Oh. Saka ndini ndakakotohwa nekuti amai vaFanueri wakafa ndini chisara pa. Ah, mazvita tine urombo. Ndana varoorwa nasekuru vachona saka ndotora mbuya sekuru vacho vakazoshaya magariro aiita panapa nemwana iye vaimubata rafu amai vavo vanga vasingamutore semwana wavari kugara naye nekuti havasi amai vake vanga vane utsinye vaigona kuti kamani izvozvi so ichienda kumvura so usiku akabata mabhaketi 2 mwana achichema kudai so achienda kunochera mvura ini zvakandirwadza bva ndabvunza murume wacho ndikati kwewa kuramba kugara nemunhu sei ari kukuitira batira vana rafu zvikanzi ambuya ndichaona kuti ndoita sei saka ini ndakapererwa pakurwarawo paakazoitawo zvakaitwawo pakurohwa kwakaita inini handina kuzviona ndakazongongonzwa nzwa nzi mwana ashaya. Ndinonzi Charles Pikwa, ndiri sabhuku wekuShinga C. Shuwa nhau iyi yakandibata bata. Mwana uyu aishungurudzwa ende akarohwa. Ndomadziriro andinozviita. Kana mukatobvunzawo chero munhu ari muvillage munomu, hakuna asiri kuziva nyaya iyoyo. Harizi dambe. Ini ndikutorwadziwa nechiitiko chakaitika chipi ichochi. Pamusoro paizvozvo handina zvakawanda zvokutaura. Airohwa nani? Sokutaura kuri kuita vanhu, kutaura kwakaita vanhu, nekuti ini handisi next door wemunhu uyu ane musha uno. Hameno pakati pababa naamai. Hameno pakati pababa naamai. Eh, vari tuyo vanhu vari kuziva nyaya chiitiko chakaitika nekuti ndo vanga vainaye. Asi imimi sekunzwa kwenyu E, nhau yekushungurudzwa kwake yanga yaine nguva yakareba sei zvichiitika? Yaanonguva munongozivawo ka amai vepanapa havasi ndivo mai vane mwana afa uyu. Mati zvaane nguva zvichiitika? E, zvaane nguva zvichiitika. Asi Ini ndakatombomutsiura futi kuti mwana haanzarwo. Maitsura ani mukadzi? Baba, ndaitsiura baba. Madzimai vanonamata kuchechi kwavanoenda panapa vakauya ka 4 vachitsiura mai vaya vaya futi. Saka ndaperera ipapo. Mazira andinozviita mwana akarohwa nababa naamai. Asi imimi sasabhuku muchinzwa kuti mwana ari kushungurudzwa imimi hapanawo mamwe matanho amakatora ekusimudzira nyaya yemwana kuti ende kumusoro? Right, ini handina kukwanisa kutora matanho ekuti nyaya iende kumusoro, ini ndakakwanisa kutsiudza baba kuti usadaro mwana haanzarwo. Asi unongozivawo munhu anomutemo wake pamba pake. Handaizoramba ndakamutsoma kuramba ndichimuudza sekunge ndiri kuudza mwana mudiki iye ari munhu mukuru. Inini ndadada kuzvitsikirira pandazoona kuti hazviite. Inini ndiri munext door wavo wababa Chimbizi namai Chimbizi. Vana vairarama unhapwa hwokuti hakuna kana mubereki anochengeta mwana wake saizvozvo, kana kuti umwe munhu zvake. Kune vamwe vanochengeta vana vasiri vavo, usingambozvizivi kuti mwana uyu haasi wake, but pautsinye hwavo vanhu vairi avaka, amai vacho vanga vari pamberi neutsinye hwevana. Ndofunga inini ndogara apa, ndaramba chingouya ndichidzomedza mumwe wangu kuti nhai mama Chimbizi, kudaro nei mwana? Mwana aiti akabva kutsime, chimwa chidiki diki, akabva kutsime oti, "Mama, nditurei." Vanoramba vakagara. Mwana oti ugadza kuti ature mugomo wake, mugomo uyo akangopunza, vatora chibhaketi chocho mutema nacho futi mushure mekuti varamba kumutura mwana. Vana vararama unhapa. Uyu mukomana akasvika kuti azofa airohwa, ende anga ari mukomana anga akura, asi amai vacho anga asingazvioni noutsinye hwavo. Vaibata mwana vachirova mwana. Ndouya futi namendi vodanza kuti ndozvemusha wangu, ndozvemusha wenyu. Muchidaisawo mwana here? Kufirwawo isi mhosva. Nemiwo mangwana muchazofa imimi, mwana wenyu wahwani achazoitawo saizvozvo. Amai vanga vana utsinye husina kana ani. Mukora chibaga chikarimwa pese panapaka, chikarimwa nemwana komana iyeyo achita makomba achirima chibage chake. Vamai vakazodzoka mushure mekuti varowana nababa vacho unonyewana ivava. Vadzoka kudaro, amai vakanosvika chibage chese ichi chaibva chautonodyiwa. Amai vakasvika kudya chibage chasina kunhingikina. Idzo dzihuni dzamukona dzese idzo ndiye aitema. Amai ava noutsinye hwavo, tinogara padhuze nerukohwa nonzi Mupfure, vanga vasina nguva yekutsika bhaketi iri vachina kutsime. Vana ivavo ndivashanda kunge madhongi. Amai vacho vaiwachira pano pamba madhiramu ese mukona aya. Raitenda kusagara rikadai soro kashama, raitenda kugara rakazara mvura, achituta iye nebhara achiisapo. Ende vaita amai vakafamba, vana vaitofara kuti amai vai vafamba. Ngavangouya muone vana vaitaka kusuruwa kuti vainzwa tsitsi kuti nhai Mwari, makaurayireiko amai vavo? Danga rinyakubereka asingamboita upenyu hwakadai. So amai vavo choti papamba vaka vanga vane utsinye. Baba avo nokuda mukadzi vaiti mwana anenge arohwa kudhara namai vaye vasipo. Uye amai vaye votora zvinhu zvokunyepa kuti mwana vana vakaita zvakati, baba votora futi mwana orohwa futi, vasingazivi kuti mwana arohwa kudhara. Ndikazombaudza mwamusi kuti mwana wamukuuraya uyu atorohwa kudhara uyu, mwana musiyei. Baba vavatedza mashoko emukadzi wavo dzimwe dzenguvawo, asi apa vakakuvhurika vhurikawo kuti shuwa vana vanga vakushungurudzwa, asi hapana tese papa zvazvosvika manje pasvitso kuti mwana azoshaya. Amai ava wanga vane utsinye hwekuti kana veduwe vanhu vokubereka ka, ngatite mwoyo wekubereka. Ndikazombabvunza ini kuti nhaimi, ingoni monzi mune mwana hwaniwo, hamunzwa here kurwadziwa simunomaitira mukuita mwana wenyu avo? Indogara panekidziwa nawo. Amai ava vanga vane vanotori neutsinye. Ndikatorwadziwa chinzi ndichinzwa kuti vabuda uko, vabudireiko? Vaifanira kungovigwa mwana iwo vari papi, variko kuye noutsinye hwavo. Apa tiri kunzwa kuti murume ndiye akatosungwa. Vese vanga vasungwa vese. Saka mukadzi abuda sei? Ndikazonzwa chinzi hanzi hameno zvingotaura, chinzi akazobuda bhiro uko hako. Mukadzi hanzi akatobuda, chinzi otozokutora kana bhodhi yabuda, hama dzikabudisa mari. Hakuna bhowa yakadaro. Saka vakabuda vakabudira chii? Ende amai ndovata utsinye hwekuitira vana ava. Vana ava vaitambudzika vana ava. Ndikazombodzema mwana wangu inini chimutwini changu chine 11 years atadza ndobva ndakumudzema akati pefe chichi. Akauya Andrew yeyu muchakabvu akati pefe terera amai vako hona isisi magariro atikuita isisi iri svondo yapera iyo hona isisi magariro atikuita isisi pamba pedu apaka pefe amai ako akafaka unotambudzika shuwa Andrew akazvitara muromo iwoyo achidzomoka mwana kangu chidzi teerera amai vako isisi hona tikafiwa vabereki vedu isusu ka tikutotambudzikawo izvozvi saka zvinhu zvaingoshungudza vana village ino rese inozviziva Andrew wacho asvika pokuti dzimwe dzenguva otiza mwana oenda kwaanoenda kuhama dzake vaimutsvaga futi ikoko futi akamuzoti ari kwakati vanoda kutomutora mwana iyowo futi omudzisa papi kuti dhongi redu rakuenda tichashandiwa nani pano saka mai ava kana kwavari cheko cheko ka Andrew ngavatevere vasakuita chavanoita paupenyu hwavo mai vaitadza vaiva vatadzira vana. Hanzi aive muimbi. Anga anonga kake akatoburitsa izvozvi kuti azo. Eh. Akatsikisa nhasi mangwana bhafu. Ah. Mutoro, mutoro, uyu mutoro unoda zvine musoro, musoro, zvine musoro kuti uende kuchikoro, chikoro, chikoro haupenyu mutoro, mutoro, uyu mutoro unotoda uchienda kuchikoro kuti vanhu vawane zororo usazotongera chitoro isusu isusu tinovazorora chichava chaita mufaro izvo kinimhaka isu zvinonaro. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana kushungurudzwa kwevana nevabereki e, kunyanya mastep mothers step chakuti ha kunenge kuri kuendera mberi munyika yeZimbabwe. E, zvazvinzwisisike kuti zvinenge zvichifamba sei. Vana baba kana mafunga kutora mumwe mudzimai torai ka mudzimai anobvuma kutambira sanzu hanzi akweva sanzu akweva nemarara aro anokwanisa kukutora sezvaunofanira kunge uri nemhuri yako kana asingakwanisika kuchengeta mhuri iyoyo zvinenge zvichitorewa kuti rudo hapana ndonhau yatanga tiinayo zvichaitika pamberi apo aiwaka tichange tichikuzivisai. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga.